Madoka chere mabuja atauya anadzo naudzo manhoko dzanyasi zuwaro chishanu mwedzi uno wakurume. Batoro CCC nyasi rapenda guta ro Bulawayo kuriita royero. Aidi wanhu wangu wakaita kuita kuzara kuita utachatacha chaiwo mavhuno manyara akareketiwa nevakuru ipapa zvatoita kufadza vazhinji. Mapurisa atanda kuenda kunhandare yeWhite City kweri kweri chaiko kwokunguva dzonomwe dzomakuseni asi paribe kana chibodzi chawagoita nokuti paribewo chibodzi changa chiri kuda kuti chiitiwe nomapurisa. Toramba tichitenda vanhu vairatidza kuti vakazvibata pokarepo wari kuziva zvavari kuda. Aidi wachamisa ipo wasvika wakagoreketa novanhu vanhu vanga vakaita kuta pindiridza nomufaro chaiwo. Wachamisa wakagoreketa iwo kuti zvinovahwadza kuti zviri kuitika muBulawayo zvi kuti kunoita kusaika kwozvinhu zvinofanira kunge zviri zvomunhu wese munyika mese. Zvinhu zvese zvinonzi kuHarare kuHarare zvakaita sokutorana nokumapasipoti nozvitupa kunondoramba uchindonzi kuHarare. Nzvimbo zhinji dziri be kana chibodzi. Wagotoreketa iwo kuti dunhuro Bulawayo pabodzi pono dunhuro dzasi kwenyika romatebeleland rese raita kuita kutaika nokuti zanu pf iri kuramba ichindoreka kuti kunoitawo zvobudirirwa ikweyo. Wagotiwo pawachapinda muhurumende ndozvinhu zvawachaita kuti zviite kunakidza vanhu wese. Aidi vanhu waita kuita kumirira kureketa kuno wachamisa ipo wangu wari kureketa wafadza vanhu kuti wagoto reketawo nochindere waribe kana kupokuerenga. Aidi zvanga zviri kuita kufadza unobva watoita kupindiridza kuona kuti mugwichoyu anhadzirira idi kupinda muhurumendemo. Rekai tigoringe zvinoenderera mberi. Ipapa wagoreketa pokare wakati vanhu vari kunze kwenyika vanofanira kuti vabvumirwe kuvhota nokutoti vari kubatsiridza hurumende kuti isimudzire mabasa. Nyasi pokare taita kufara nevanhu wokuTsholotsho waratidza vanhu vezanu pf kuti vachazvida bazvo batori nokutoti rari yezanu pf yange yakarongiwa kuTsholotsho kwaenda vanhu vasingasvike gumi chaiwo nokutoti ukaita kutarisa paribe kana mapikicha avari kuda kubuditsa wakuru zbc wo kana iwo wakuru hurumende ananiki mangwana zvaita kuvanyadzisa chaiko nokutoti wangu varibe kuzviringira. Aidi taita kufadzwa nazvo tikai tigoringa kuti vachazviita sei ipapa asi wagona kutoreketa nyasi kuti kwai rariyo CCC ndiyo yatadza kubudirira. Aidi zvinoita kuhwadza asi tiri kufara nodande mutande resocial media ri rana Facebook noTwitter nokuti rinobva ratiburitsa pachena zvese zvanga zviri kuitika vanhu vachibva vazvionera vegani kuti paribe kana manyepo avari kureketewa. Kwai kuno vafundi vanosvika gumi nevaserewo munyika medu watadza kubudika munyika yoUkraine. Kwai vari kuguta rinonzi sumi iro rakaita kubhombiwa nevarussia zvokutoti paribe kana chibodzi chaakuitika ikweyo mazambuko chaiwo kuchiribe zvokutoti heno kuti vari kudini watomirira kuti upeno bazi ropasi rese reUnited Nations ringangowatumirawo zvokudya wakaboya zvokudya zviri nani. Idi zvakaita kunyangariwa tiri kuimba kuti vachabatsirwa wapwerewa. Zeki yagobudisa kuti vanhu varipa vanosenzesa mafoni oneti 1 vanokwanisa kudzvanya nhamba dzinoti *265# kuti vaboye kuti varipo chere mugwaro rovavhoti. Aidi zvakanaka tandomirira kuti zvisiyowo kune mamwe manetiweki akaita sana ekoneti. Nyasi Bulawayo Chiefs yakwamuhwa noDynamos zvibodzwa zviri kwanya yadha nomanyika Diamonds pabodzi pono Herentals noBulawayo City dzaita mhangange zvibodzi pamunhu. FC Platinum yagokwatamura gwati ribodzi kuchikwata choHarare City. Aidi zvanga zvakaita kunyangariwa chaiko asi tiri kuti makorokoto kunovakomana wakwanisa kuhinawa. Zvedu zvosarudzo kumurehwa yodzasi
kwai kuna Dagmore Marudze wo MDC Alliance, kuna Roderick Munemo wo CCC na Nyasha Masoka wo Zanu PF na Simba Nesara wo UDA. Ndo wanhu vanoda kupindiwa kuvhotawa, munazoziva vanhu vokugovhotera. Tiri ngezve zviri kuitika pasi rese. Zvafadza zvikanakidza kuti DRC yagonzi iyo ichaboya mabhiriyoni mairi chaiwo mari kubva kuno mumwe muIsraeri anonzi Dan Gertler. Izvi zvinotofadza nokutoti munhu uyu anga ari bekubhadhara mari dzomutero achiwabira asonyika. Izvi zvinofadza iyo DRC iri kuramba ichiita tusvinu panhau yokudai. Torimba kuti wokwedu wachakopawo dhwairi rakanaka ri peno zvikaitika kwedu kumabuja tingapfume nodombo dzvipa redu. Kumuzambiki, mutungamiri wenyika ikweyo Philip Nyuse kwaiyagoisa vanhu vatanhatu vari makurukota agoagadza nyasi kusanganisira mukuru wemakurukota pavatanhatuwa. Aidi, tiri kuimba kuti zvichaita kuti kutonga kwehurumende iyi nokutekaidza basa kwayo kuite zviri nani. Kwainyika yeRwanda yaramba kusarirawo munhau yokuvhura mazambuko ayo. Ipapa kwai mazuva ari kuteera ya inenge yakuvhurawo mazambuko kuitira kuti vanhu wese wese vagone kugopinda munyika mo. Aiwa, tinozvitenda tichiumba kuti zvichaita kuti zviite zviri nani. KuNigeria kwaiwanhu vanopfuura mazana mana chaiwo watanda kusvika kubva kunyika yoUkraine uko wangu ari. Aidi, zvakaita kuoma, toimba kuti zvichakasika kukuwa zviri kuitika iyo ikweyo vanhu vabenhuke kunyika dzawangu ari. Iwo vatungamiri veUkraine noRussia kwaivagoita musangano nevamwe vatungamiri vepasi rese kuedza kunadzirisa nhau yavo iyi. Aidi, mabotso yavo atoparira vanhu vese vese mushishi nokuti kunyange uri be kana chavo uri kuziva ipapo unondokuwadziwa nokutengesewa mapfutawo dzimotika ari kudhura nokudako zvauri kuitazvo. Aidi, dai wari vamwe waita kuti zviireke kugoramba zvienderera mberi. Tiri ipapo zvedu, tadifamira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, tiboyane musomuvhuro.